Nelson Chamisa says aiwa vofara vopembera vachiona kuti kupetitiona kwavari kuita nekudhimanda the release yevanhu veopposition yenyika yeZimbabwe avo vari kushungurudzwa nethe regime the ruling party ZANU-PF ava zviri kushanda. Saka ndinopenda mashoko abuda tichiona aya vakomana vachipembera notibva wasubscriber wobva walike utina on the bell icon. Tichipinda pahendo zvamunoziva kuti vakomana veZinasu vakanga vakabatiwa nezetaRP vakarohwa zviri brutal. Toona kuti anyora achiti president Zinasu anyora achiti I have just been released on bail. Totally grateful to all the students and progressive citizens for pressing for my release, and all the 44 students. I remain resolute with an understanding that there is no struggle without bruises. Anopana poti one solution #revolution. Anoti aiwa hakuna struggle isina kushungurudzika kana kumanikidziwa nethe oppressor. Toona kuti vakomana ava vanograndiwa bail $100 vachinzi aiwa vachisunungurwa kwazvo hapasina chichavabata. Toona vakomana vachifara, toona ava Nelson Chamisa Honai aiwa pakupetitiona kwavaita vachidhimanda the release of these guys. Sakuna kuti zviri kushanda. Chibotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pekubatwa kwavakaita. Makaona mapictures muchiona aiwa vamwe vari muchipatara, vamwe vakwara mabvi nemakumbo vakabatiwa vakarwa nemapurisa zvichinzi aiwa vanga vakuita zviri violent, asi ari mastatements at the Republic Police yatora mashoko enhema. Tudze mafungiro enyu pine comment section medu. Aiwa musakana kusubscribe like wachiri notina on the bell icon.